Zita rangu ndinonzi Bafu Munyaradzi. Ndinogara mubhuku rinonzi Ururu village. Muri maChikwaka muGoromonzi. Padyo nepadyo Group kana ndipabhora. Dambudziko ranosangana naro semusha muno savhasisa bhuku nderekuti kuri kuuya rufu rusina mugano. Saka rufu urwu rwautori kanyakwadza kuti ako mafiro akadai so kana achinge ari aMwari haisi mhosva, asi tozoona kuti vari kufa apa vana vadiki. Uyezve ndikuona sekuti dambudziko riri kuuya kwariri kuita kunyanya uya muimba imwe chete. Uyezve kufa kuita vana vachona ivavo nhamba zhinji iri kufa ndiye vana vakomana. Saka zvakuve zvikuda kutinetsa kuti ko kana kuri kufa kwaMwari vakomana vega ndivo vanofa here, uyezve nemuzera wachona uri wevana vadiki. Saka ndo pamwe pauda kuzotinetsa ipapa. Mhuri yangu iri kuti mafiro ari kuita pamuzera wavo ndewekuti kubva pa12 years zvichidzika ndiwo muzera uri nyanyufa iwoyo, uri muzera wevana vadiki vari vakomana. Saka ndo pakutoti pokuti ukatya Mwari kuti ko mafiro akadai aya ndaamwari here mubhuku mangu muno. Tingati pamusha patiri panapa pane vana vanokwanisa kuita vana vanovaiwo 4 vafa munguva pfupi yatinayo iyoyi. Pari zvino izvi iri gore rineri pakati pamumwe naEfuremu vakafa kuti gore rakapera, nevamwe vaviri vakafa makore akasuguzadzana kuri kumashure. Pari pamba panapa vana vari 4, asi mubhuku muno havasiriwo vega vana 4 ivavo vari kufa. Kune vamwe zvakare vari kufa vana ivavo vari vana vakomana, asi muri mudzinza rimwe chete iroro ratiri nhasi reKwaururu rekwana Matemati. Mudzinza rineri nhamba yawanda. Ame mukatibatsire kuti vangaita vangani? Unonzi apo neapapo, asi isusu panapa paboko panapa vane munin'ina wavo vanogara pazasi apo. Saka nhamo dzinokochena kuti yakabva panapa yoenda kwemunin'ina wavo, yobva kwemunin'ina wavo yoya panapa, yobva panapa yoenda kwemunin'ina wavo. Vana havasi kumborwara, vari kungodziagwina. Saka ivo vari 3 nemukoma wavo padenga ane mwana ane 4 years akangogwina futi mva unofa ipapo. Saka zvatinoita kuti nhamo dzinongochinjana mumba mumwe chete. Vangaite vana vangani ulendi vafa? Tingavaise pa10, tingavaise pa20, tingavaise pavangani? Nokuti vana vanofa munoziva kuti vana vedu vatofirwa navo vangani? Kuna amainini vangu vari kuzasi vanongoita zvanzviro chekuti vangoita mwana obva afa. Vane vana 5 vakafa, ini ndine 4. Vamwe bambiko vane vakadzi 2, mumwe wachona akafirwa ne3 asarwa ne2. Amaiguru vangu apa vakafirwa nemumwe mwana, vamukuru vafirwa nemwana nemukadzi wamukuru. Saka tingati nhamba yevana yafa yakusvika 15 plus 3 plus 15 to 18 vana vafa mubhuku muno. Asi mafiro avo ndeyekuti zvikaenda kune mukoma zvoenda kumun'ina, asi iri dzinza rimwe chete. Vanovaivo vana vakaberekwa nababa naamai vamwe chete ndivo vari kubatwa nedambudziko iroro kuti nhamo ikauya kwemun'ina nhasi mangwana iri kubva kumba kwemukoma, muri mudzinza rimwe chete imomo. Saka ndopautinetsa isu kuti ko mafiro aya mafiro api emba imwe chete. Zita rangu Shadrack Bururu, ndinogara muno Maururu, ndine sabhuku. Saka mafiro emhuri yangu kune mhuri vamwe vanofira kuhospitari, vamwe vanofira mudzimba, asi hosha dzinongosiyana-siyana. Vamwe vanofana nomusoro, vamwe vanofana nomunhumbu. Ndozvino tina nyaya yekunzi kune korera, vanhu vari kungofa. Saka ini handigona kuzivirira kuti kufa kunomira sei. Kufa kwavanhu
hakusofa kwana komana chekana vasikana, kunofa kana madzimai kana varume kana vacheche kana vakadii. Zera romupenyu romunhu wese, munhu ari kungofa.